Mazwita Mwari nekutitondedza kuti pana patauya kuzoona imi. Tinoda kumuona Mwari pasangano rineri muzita nemuropa raJesu. Tine nyaya dzatisimudza kumba Mwari patakazviziva kuti makafemera vatungamiri wedu mukarenda remweya kuti nhasi tinenge tiri pano. Tikati opportunity yedu yasvika Mwari kubudikidza nemwana yachititondedza kuti taapano. Chitibatsira kuti titi tinoda kuona Mwari in the mighty name of Jesus Christ. Imimi Jesu maakupindura muchiti yatokwana nguva yacho nazvino. Ngaitikwanire Mwari, tinoda kuti mbiri yenyu ionekwe mudzidza kwatinobva in the mighty name of Jesus Christ. Kuna vanobheja variko Mwari asi mazvita taapana pangaikwane nguva yacho yekuti zviri kutibvisa kumba zvaadhireswe in the mighty name of Jesus Christ.